muri kuzviona. Ndodzokera tombosiya izvo zvisina basa zvepolitics izvo, tombosiya zvisina basa zvokugadziswa kwenyika izvo, tombouya kuno humwari. Ndikati makatora mifananidzo mukaisa mudzimba dzenyu, mufananidzo yochose chakaipa china masimba china manenji ndo chamakaisa mudzimba dzenyu, dzikava dzimba dzamakororo. Asi ndakakuti muri dzimba dzamakororo kana kuti muri makororo mose mungandisungisa. Zvikanzi ndo inonzi defamation of character. Zvikanzi wafamba uchititaurira paruzhinji kuti tiri makororo, tiri dzimba dzamakororo, dzimba dzakaora. Ini ndinda kutosunga vanhu varikuda kuti ndigadzirise upenyu hwavo, vanongosiva vakadaro. Unei nazvo izvi? Muri kupaona? Mumwe nemumwe achiita zvaanoda. Kana makamboverenga mabhuku, bhuku atingariti mabhuku, ibhuku raMwari, Bhaibheri, rinotaura kuvatongi kuti nguva iyoyo, panguva yavatongi, mumwe nemumwe waingoita zvaaiona zvakamunakira panyaya yokunamata Mwari. Kana ndaisanganisa mutuvi nenyemba nenyeve one time ndichidya nesadza, ndini uyo. Hakuna munhu aiti pwekere pwekere. Ndikuzvizwa. Kana ndaibika nyama nemukaka wakakodzekwa, ndini uyu ndichidya pamwe chete. Iminyu yangu iyo, hazvinei newe zvekuti hazvinoita here kana kuti hazviite, ndezvangu. Kana wakatoti hazviite ndakutokusungisa. Uri munhu usingagone kugara navamwe mumaraini. Uri munhu wokuchikora mutemo. Kuti aiwa unozonzwa mudumbu aiwa. Mutaurire zvakadaro. Ndoita zvandinoda ini, zvandinoona zviri fiti. Ehe, mukangouya kuchechi. Makapemwa, mune zvindori, parurimi, munzeve, pamuno. Zvindori kwese kwese nekwatisingaoni. Zvegoridhe. Makapfeka zvakanaka, makapfeka masunja enyu, makarwa makati epamberi. Asi kana muri kusanganisa, maisa zvifananidzo mukati medzimba dzenyu. Isi kuti dzimba hadzina kuchena. Muri kuti dzimba dzakachena. Dzimba dzenyu munongochenesa kunze chete. Mukati dzakaora. Zivai Jesu. Tikuda kuti muzive kuti Jesu ndiani. Tinotenda kuti makaponeswa, asi zivai Jesu. Wakambonzwa munhu achikutaurira kuti baba munoda Jesu imi. Zvinenge zvichirevei izvi? Kwatiri kana watoti munhu arikuda Jesu unenge watotuka. Ndozvo zvaireva. Kuti uri munhu unongoita zvakaipa usingazive chakanaka nechakaipa. Zvikanzi unoda kuponeswa. Chionesi Jesu watinoziva ndiye watakaona muma-TV nemumafilmu. Anenge achiekta zvake anenge abva kana kunana Italy kana kunana South America. Totofunga kuti ndiye Jesu chaiche. Kwete. Jesu hakuna picture ya Jesu. Hakuna kana nomufananidzo. Chiripo chete ishoko raMwari. Kunyanya mitemo yaMwari ndo pakabva zvose. Muzvirangarire zvinhu izvi kana ndichitaura. Pachirongwa chino chetatu chatinoti imba. Muzozvirangarira kumberi uko kana ndichitaura. Torai shoko muise mumwoyo. Torai murau muise mumwoyo. Zuva nezuva garai muchiverenga shoko raMwari. Hazvinei kuti muri kupi, muri kuchapter 1 here, muri kufamba nendima zvakanaka. Kana muri kuita njobe, kana muchiita njobe zvakanaka kuti murangarire kuti makambenge mataura nezve makambenge maverenga papi. Kana muchifamba zvakanaka muchiteedzera bhuku rose,
muchiita chapter nechapter nechapter kusvikira bhuku rose rapera. Izvi mungaite pamberi pevana venyu makagara semhuri uri mumwe chete, nokuti vamwe tinoziva kuti munoda kuverenga uyezve munonzwisa zvinhu kana muri moga. Zvakanaka. Bhaibheri harizi novheri. Bhaibheri rinoda kusungwa mitemo yacho pahuma penyu, mubhureni dzenyu, mumwoyo menyu, nekuti ibhuku yekuti wakadya inovava mudumbu. Kana yavava mudumbu unoita sei? Kana wakazwa mudumbu unoita sei? Unobuditsa zvose zvakaipa. Idyai bhuku yemurayiro. Muite sei? Mubva mananga kutoireti zvifananidzo zvose zvakanga zviri mumatumbu enyu nomumwoyo menyu zvibude. Zviende kwazvinofanirwa kuenda. Idyai Jesu. Ndimi munowanzoda kuenda kuchechi muchinoona kotama pamberi paya muchitambidzwa chingwa nekadhinkisi mubva mamwa muchidya. Mwoyo wenyu wafara. Nhasi tapuwa chidyo, nhasi tapuwa chidyo. Mumwe munhu akazondiudza kuti ndingapuwa chidyo ndisingazivi kuti zvinoreva chii. Ndambirwa chidyo chaari kutaura chinhu ndechasatani. Chekuti munhu adyiswawo. Ndiri kufunga kuti munhu adyiswa zvokuchechi. Ini ndipo ndakazoti do time ndakati paita club yavaroyi pano. N'anga navaroyi zvasangana. Ndikati vanhu vakaipa mwoyo. Vanhu vakaipa mwoyo. Vakavavarira kuita zvakaipa. Vakazvikwanisa. Vakazvirova matundurudu avo. Anzi wapuwa chidyo. Muchenjere kuti wapuwa chidyo zviurere chiyoro. Pamwe wapuwa kuhope uku. Wapuwa chasatani. Wakadya bhuku yemurayiro nyange wambenge wapuwa chidyo ichocho. Hazvisangane nebhuku yemurayiro. Zvinoita kuti mudumbu muzvivave. Haungagoni kugara pasi kana kugara navamwe pamwe chete. Unobuditsa zvipoko zvinonhuhwa. Wofa kutomhanya kutoireti. Wonopona. Unonoponera kutoireti. Zvabuda zvose. Muri kuzvinzwa? Toda kuti mudye Jesu. Idyai Jesu. Idyai shoko raMwari misi yose. Mupone. Kuti dzimba dzenyu dzive dzimba chaidzo dzakanaka. Dzimba dzinotaurwa naSauro. Sauro wandikureva ndiPauro weTesasi. Muroma uya. Kana kuti muGiriki. Muroma wechiJudha. Anotaura kuti hamuzivi here kuti muri imba yomweya mutsvene. Vanorangarira. Vanoziva kuti ndogara ndichitaura kuti hakuna chinofura mweya mutsvene. Murayiro ndiwo mweya mutsvene. Zvikanzi ivai vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Zvikanzi ndini ndinokuitai vatsvene. Tinoitwa seiko vatsvene? Nemirayiro neshoko ratakapuwa naMwari. Zvikanzi Sauro, ndakutaura mwaSauro wechiBhenjamini zvakare, asi akanga ari mambo wokutanga waIsraeri. Zvikanzi wakaramba shoko raMwari naSamueri. Wakaramba shoko raMwari, naizvozvo Mwari wakakurambawo. Ko unondinetserei kana ndafa wakuvhunza uchiita sei, muchiita mabira enyu muchiita sei? Lazima makutsvaga mweya yetsvina. Nekuti kana muri vapenyu, muri muna Mwari, hamufanirwi kuita zvinhu izvozvo. Tikati mweya yetsvina tinenge takutukana. Nokuti dzimwe nguva tichitaura madzisekuru enyu namadzibaba mukuru enyu namadzibaba enyu.
namadzitateguru enyu. Saka okay, tobvisa zita rekuti mweya yetsvina, tongotaura kuti hazvibvumigwi naMwari, hazvibvumidzwe izvozvo, munenge maposhera. Saka chikonzero chamunoendera ikoko ndechekuti munenge maramba Mwari. Muri kubanzwa? Chikonzero chamunoendera kuzvifananidzo izvi ndechekuti maramba shoko raMwari. Jesu unotaura achiti chii? Murayiro navaprofita zvakanga zviripo kusvika panguva yani naJohani Mubhabhatidzi. Iko zvino kwava nechiiko? Vhangeri roushe hwokudenga. Ushe hwokudenga ndo wandiri kutaura nhasi uno. Musangofunga kuti ushe hwokudenga hungoriko kuNew Testament. Gospel rose ririko kuOld Testament. Zvose zvakataurwa naJesu zvakanga zviri kuOld Testament. Zvikanzi makanzwa achitaura zvisingaenderani nekuOld Testament zvaita sei? Munhu unenge uchifamba murima, haasi kuziva kwaari. Ndosaka Jesu akapudza murayiro kuti muzive kuti ndiani. Zvakatadzwa navaJudha. Mofanira kuziva kuti havazi vose vakatadza vakakundikana. Kwete. Bhaibheri raitotaura kuti kwakanga kune vanhu vakarurama, nhingi nanhingi akanga akarurama, nhingi waifamba zvakarurama. Sevanhu hatingafanani naMwari, hatingafanani naJesu. Pane zvimwe zvinhu zvatinokundikana nokusaziva, ndopane difference. Difference ipo munhu anokundikana nokuziva nemunhu anokundikana nokusaziva iripo. Tese tine mhosva. Ndosaka tose tichiregererwa. VaIsraeri gore negore vaisvika pazuva rekuyananisirwa, nyange zvavo vaimboyananisirwa gore rese. Munhu akanga akangwara ndiye aingoziva kuti ndane 2 months ndisina kumboenda kutembera. Panokwanisa kunge pane chimwe chinhu chandakatadza. Panokwanisa kunge pane chimwe chinhu chandakatadza chandisiri kuziva ine. Regedza nebhotoro gwayana rechikadzi ndimboenda naro kutembera, ndimbonoonana navaprista ndizadzise murau. Nekuti zvinonzi unotadza usingazive naiyewo ane mhosva. Saka mhosva dzatinadzo dzinouya nekusaziva. Wapara mhosva. Pane mhosva dzekuziva, dzokuita nogoni,